vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 25 years ekuberekwa. So chandiunzawo pano ndechekuti ndine dambudziko uye zvekare ndikutoda help, spiritual help, I think so inini ndakangotanga kuzongochivawo vamwe varume seni mushure mekunge ndazouya kuno kuSouth Africa. Handisati hangu ndakambozviita, but I really can't control myself anymore. First of all, mulocation umwe mandinogara mune kamwe kamugay, it is like iko kanotozvisenza kuti inini ndinenge ndinochiva vamwe vanhurume. Saka pane umwe musi apo paakanditaimira, ndakabuda huri usiku, ndainge ndanzi namadhamu mafuta ainge apera, ndokubva ndachizoenda kutakishop. So pandakaenda kutakishop pandainge ndava kudzoka, ndo paakangokaruka abudikira, ndokubva andihaga akabva aseka zvake achimhanya achienda kumba kwavo. Ndakangomupopotera zvangu sezvo murodhi umu mainge makazara vanhu, vamwewo vanhu vakatoseka zvavo, but mukoma inini hazvina kana kutombondibata. In fact hana yangu yakatorova ndikazvifarira, nekuti ipapo paakauya kuzondihaga akabva andipuruzira chipfuva changu, akandihaga akamira kumashure kwangu ndokubva andipuruzira. I stopped him but I wanted him to continue apo paainge ava kuda kudzika nedumbu rangu kuti anga achienda kunonanavira kusikarudzi kwangu. Ndikaona kuti zvainge zvisingaiti, ndakanhonga dombo ndikamutema naro dombo riya, but hana yangu yainge ichitorova, ndichitonzwa kutofara. Kana bonde randakazoita nemudzimai wangu usiku hwacho ihwohwo, ndakangorara usiku hwose ndiri pamusoro pake, because ndainyatsokunzwa kuti ndainge ndiri pa hot charging chaiyo. Ndo zvandinongonzwawo munyama dzangu. So handizivi kuti idhimoni here, zvinokonzereswa nei. Hama dzangu, handidi kukunyeperai. Kunamata ndakambonamata, kutsanya ndikatsanya, asi zvinoita sekunge zvitori munyama chaimo. No matter how hard I try, ndinotongonzwa kuti izvi ndo zvandinoda. Just like madiro anoita vamwe vanhurume kunzouko vachida vanhukadzi, ndo zvandinongonzwawo kana ndichiti ndinonzwa kudawo munhurume akaita seni. I don't know how to stop. Please, if there are people that can pray for me so that demoni iri ringe richibva pandiri. Handizive kuti idhimoni here kana kuti maybe panenge paine chinenge chakatokanganisika pandiri. I just want it to stop. I love my wife. I know kuti she will be hurt kana kuri kunzi akazofind out kuti izvi ndo zviri kuitika pandiri. Kana iri sefoni yangu inongogara zvekare yakangozara iine mavideos acho iwawo, ndichingozviudza kuti no, ndezvepamavideos. ndinenge ndichida kungoti ndinge ndichingopedzawo shungu kuri kuona vamwe varume vachisika bonde nevamwe varume, asi chava kundivhundutsa nawo ndechekuti ndatova nezvivindi zvekuti kana ndakatarira mavideos aya kunyange mudzimai wangu akarara, ndipo pandinobva ndachizotanga kuzvibatsira zvishoma nezvishoma. Dzimwe nguva ndinozotosvika pakutosvika iye asina kana kumbomuka, dzimwe nguva anokwanisa kumuka, ndobva ndazopedzisira hangu ndava kubasa. Ndinongoenda kutoileti, ndobva ndanozvivharira mutoileti 5 minutes chaidzo ndinenge ndapedza. Apa ndinenge ndichingoona mavideos evarume vanenge vachirara vega. Handizivawo kuti ndingaita sei. Ndichitaura nemi mukoma, mwoyo wangu uri kutorwadza, because sandiyo shuviro yangu yekuti ndinge ndichinzi ndinoita izvozvo zveugay. Shuviro yangu ndeyekuti ndinge ndichingoriritirawo mhuri yangu, ndichipawo mudzimai wangu rudo, and at the same time ndisingazochivi vamwe varume. So please post my own story, ndichenge ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi problem yangu payakatangira ndepamwe apo patakambogara pamba pe vamwe amai vainge vaine mwana wavo. Saka mwana wavo uyu
iye ndozvaainge achiita, ende ainge akatoumbwa bhodhi yake kutoita sekunge munhukadzi iye ari munhurume. Saka hanzi ndakangotanga kungoita mafantasies ndichiti paya kana ndichirara nemudzimai wangu ndobva ndangotanga kungoimagina mudzimai wangu aine body structure yakaita semukomana wacho iyeye. Ndopa zvakangotangirawo. Mazuva ekutanga ivo vanga vachiti hanzi vaitorohwa nehana, zvinhu zvose izvozvo zvichiitika. Strange things indeed they do happen in this world. Reketai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi hello mukomanashi, can you please post my own story makaviga uchitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Confession yangu yakamira sekudai. Ndauyawo pano ndichida kukuzivisaiwo kuti chiko chakamboitika kwandiri kuti ndinge ndichizosvikawo pakuromba. Hongu ndiri munhu akaromba ini. The funny part about it is that kana wasarudza kuita izvi zvekupinda mudzin'anga nevanhu vanongoitawo izvozvi zvekurombesa, mweya mutsvene unenge usingatombozvidi. Like in my own case, when I chose to become a ritualist, it was against the wishes of the Holy Spirit. Ndakatoromba panguva iyo pandainge nditori mutsanyo, tiri pamutsanyo we10 days, because kuchechi kwedu gore rinoti kana ratanga paya ndo patinobva tazoenda pafasting period. So panguva yacho iyoyo ndo pandakabva ndachizozviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichiromba. Ndakati ndakatsanya ndichinamata ndichiti mamwe machallenges ose awo andainge ndakasangana nawo the previous year ndainge ndisingadi kuti ange achizonditeverera mugore iroro. You know, when you start to experience challenges in your life, ndo paunobva watanga kutsvaka vanhu vanokwanisa kukubatsira. So I was going over my contacts mufoni mangu looking for old friends, ndichingoti asi ndianiko angandimutsa, ndianiko angandibatsira. My challenges started apo pandakarasikirwawo nemunin'ina wangu ndokubva ndazodzingwa zvekare basa. I lost my job and I do blame myself because madam vaigara vachingotaura ivo vachiti dai masiyana nazvo izvo zvamuri kuita nekuti muchazobatwa. You should never get involved panyaya idzi dzemadhiri, even though mukati hapana zvekuzviita nekuti vanhu vose vamunoshanda navo ivo vanoita zvemadhiri, but still zuva ramunozobatwa kana kuri kunzi mukaita munyama mukabatwa muri imimi ndimi munozofira mhosva dzevamwe vanhu vose. But you know it is very difficult because kana ukagara wasvika pakambani apapa unenge uchiri munhu munyowani, then vanhu vobva vakubudira pachena kuti shamwari panapa sezvauri kuona kuti murungu uyu haabhadhari, saka isusuwo tinotongodyawo patinenge takasungirirwa sembudzi, then iwewe wobva wada kuita sekunge wakangwarisa. Ndipo paya pekuti vanhu vanenge vava kuti uyu munhu ipimbi anokwanisa kuzotitengesa kumurungu. And worst of all, kunyange zvangu ndainge ndichishandidzana nevamwe varume vainge vachibva kuZimbabwe asi vandainge ndava kutya ndeve muno muSouth Africa. Munongovaziva kuti vanhu vemuno muSouth Africa vakaita sei. Kana muri pabasa kana vakagara vakuudza kuti pano izvi ndo zvatinoita sevashandi vepano, iwewe zvino ukada kuzomisa musoro uchiramba apa uri munyowani, vanokwanisa kana kutokupinza bhizi kana kutokuuraya. Saka ndainge ndava kutya kuti zvino ko kana kuri kunzi ndikada kuzviita munhu ari innocent apa ndobva ndachizourawa ndozoita sei. Saka ivo vakatogara vatondiudza kuti uyo anenge asingadi kuitawo madhiri nevamwe zvinenge zvichireva kuti iye anozoenda obva achizonotengesa dhiri racho kune murungu. Saka vakabva vati kuti tisazotengesana pabasa tose tinenge tichingorova madhiri. So zvataiwanzokuita ndezvekuti taiba zvinhu zvatinenge tichifanira kuti tinge tichizodhilivha paya patinenge tichibuda pawarehouse. Taibuda tiine zvinhu zvinenge zvakawanda apa tinenge tatorova mazhetsi nemamanagers emasupermarkets akasiyana siyana. Ndo maitiro acho iwawo atainge tichiita mari. Apa mudzimai wangu ndainge ndichizviziva kuti munhu asingazvifarire izvozvo zvekuti kana wapinda basa obva watanga kuba, and I knew kuti she was going to get very angry because ainge ari holier than thou. Ndakabva ndachizofonera amai kumusha ndikabva ndati mai ndo nyaya iri kunoku pabasa pandinoshanda pakamira so ininiwo handichazivi kuti ndoita sei. Saka ivo amai vakabva vachizoti kwandiri
iwewe wongoonawo kuti ungazvifambisa sei sezvo ndiwe murume uye zvekare ndiwe uri paground, you know what you need to do. Saka amai vakabva vachizoti zvekare kwandiri, zvatinokwanisa kuita mwanangu ndezvekudai so, sezvo uchizviziva kuti mudzimai wako iye hazvifariri zvekuti unge uchiita madhiri kubasa kwako. Saka iwewe pese paunenge waita madhiri, chiregedza kumuudza kuti waita madhiri sezvawanga uchiita, unongoti pari zvino ndakasiyana nazvo, then mari yaya unoichengeta, unobva wanditumidzira mari iyoyo kunoko. So that was the agreement that I had with my mother. Ndaiti ndikarova madhiri angu musi wandinenge ndichikwanisa, ndobva ndatomhanya ndobva ndanodeposita mari iyoyo ndichiri mutown ndisati ndadzokera kubasa, zvekuti mudzimai wangu ainge asingatombozvizivi kuti ndo madhiri andainge ndichiita. Naamai takaita madhiri awa in secret kuzonosvika vati mari yainge yawanda zvekuti ndaitokwanisa kutotenga stand. Zvechokwadi ndakabva ndatengawo stand, mudzimai akazotozviziva ndava kutovakisa stand iyaya kuti kumusha tainge tatenga stand, but haana kuzviziva kuti yainge iri mari yemadhiri. Ndaitozviudza kuti kana imba yapera ndazorova marenovations angu, ndo pandinobva ndachizomuudza kuti mai mwana, iyi ndo mari yakashanda, mari yemadhiri ndo yakashanda kuti vakira imba iyi. By that time unfortunately ndakabva ndachizongosungwawo ndichirova madhiri angu. Mudzimai wangu akatsamwa zvisingaite, she was so mad with me. Ndikabva ndachizotanga kutambudzika, ndakatambudzika kwenguva refu, asi sezvisinei mudzimai wangu akabva achizowana basa, ainge ava kushanda sastay in, ava kushandira umwe womurungu. Our relationship I can say kuti ndopa yakatanga kungodhakwa. It is just that mukadzi wangu ndakangomurorawo ari munhu aribo, a humble woman, and as a Christian woman she tried state merit to me, zvekuti dai anga ari umwe munhu wekuti ndakangomunhongawo mustreet, zvimwe kuda tingadai takatorambana panguva yacho, asi zvimwe kuda nanhasi uno angadai achiri mupenyu. But she kept on hanging on, iye achiti God hates divorce, so we stayed together. But takangoramba tichingotambudzika chete. Ndakabva ndachizotanga kutaura neimwe friend yangu, it was in the beginning of the year. Ndaiti kana ndikaenda kuchechi paya ndobva ndatanga kungozvishungurudza mumwoyo mangu ndichizvibvunza kuti asi Mwari waimatendedza kuti nhamo inge ichipindawo mumhuri tinge tichitambura, yeti vanhu vose vainge vakatarisirawo kubva kwandiri. Sezvisinei ndakazoti one day ndichingotsvanya foni yangu ndokubva ndazama kufonera imwe friend yangu, but mafoni ake ainge ava kusashanda. Ndipo pandakabva ndachizoenda paFacebook wanikwe munhu ainge ava kusabatika. I then spoke with one of my friend, ndikabva ndati ko nai name hidden aripi, because ndiri kuzama kumubata. Iwo wakapedzera kutaura naye rini, akabva ati nezuro chaiye ndaitotaura naye ainge achiti ari kuuya kuJoburg kuzogadzirisa ma-airbags e-Range Rover yake. Hauzvizivi here kuti ane rimwe Range Rover reblack raakatenga, saka aiti rinoda kugadziriswa ma-airbags. So akabva achizonditi iwewe uchiri neakaunti yake yekudhara? Ndikati akabva ati kwandiri ndokusaka usiri kukwanisa kutaura naye paFacebook, because pari zvino paFacebook haachashandise zita rake riya raunoziva. Iye akangozongoita zvekushandisa nickname yake paFacebook. Kana ukanyora wakadai so ndokutoti unge uchitokwanisa kutomuwana paFacebook. Zvechokwadi mukoma. Ndakati ndichinoenda paFacebook paya kwava kunonyora nickname yake iyo yandainge ndichimuziva nayo kubva kuchikoro. Ndikabva ndatoona profile yake yatobuda, ndikati ndeipiko uri sei, ndiri kukumbirawo mafone numbers ako epaWhatsApp. Akabva andipa mafone numbers ake epaWhatsApp, ndokubva tachizotanga kutaura. Pasina kana nguva akabva achizonditumidzira mapictures emba yake, because iye akazovaka mune imwe nzvimbo inonzi Wooden Sprit, ndokwaakazovakira zimba rake iroro, uye zvekare ndokubva achizoroora mukadzi wemunhu, but ari muswati. Takataura mukoma achitonditumidzira mavhidhiyo uye zvekare tichitotaura. Ndikaona kuti munhu ainge ava kunyatsokunakirwa neupenyu, saka akabva azondiudza kuti he was going to come
kunoko kuJoburg. Zvechokwadi takazosangana, saka iye patakasangana shungu dzake dzainge dziri dzekuti ainge achida kuonawo pandinogara, asi mukoma sezvo ndainge ndichiziva kuti pacho pandainge ndichigara painge pakadhakwa, zvainge zvisingachaiti kuti munhu ndinge ndichimuinvita kudheni kwangu, because last time ainge achiziva ndichitogarawo kuma-apartments ndichitoraramawo kaupenyu katoripo, zvekuzoti munhu ange achizviziva kuti ndava kungorarama chiupenyu chekungongwavha chekiya ndakaona kuti zvainge zvisingaite. So ndakangoti no, it is fine, ngatingosanganai pane chimwe chirestaurant. Ndokubva ndaendawo kurestaurant kuya, but iye akaramba achingoti no, handei, because ndainge ndava kugara kuDeep Salute. Ndikati vese uyu nemotikari yake yaari kudriver hazviite kuti ndige ndichizoenda naye kuDeep Salute. So me and my wife, we used to stay in a very beautiful apartment. We could afford a good life ndisati ndasangana nemweya wejambwa nemunyama. So akabva azonditi no man, I just want to see where you are staying. I even told him kuti shamari, kuti ndige ndichienda newe kwandinogara hazviiti sha, because kwandava kugara kwakatodhakwa shamari, unokwanisa kana kutongobirwa motikari yako iyi. Akabva anditi no, ndikuda kutoona kwacho kwauri kugara. Ndakabva ndachizomuudza kuti ndainge ndakadzingwa basa when we were going to the place where I was staying with my wife. Akabva ati zvinoitika shamari, zvinowanikwa, handiti wanga uri pakutsvaka here, kana kuri kunziwo zvinenge zvaramba, then we moved to the next stage. Takabva tachizosvika kuDeep Salute and I showed him the place where I was staying. I was even unable to pay rent ndainge ndichigara ipapo. Apa kamukuku kacho mukoma upenyu hunombooma. Takatanga tichagara mu2 rooms, tikatadza kubhadhara 2 rooms dzedzia, ndokubva tachizotanga kugara mune kamwe kamukuku. Kamukuku ikako kainge kari kadiki zvekuti double bed chaiyo yainge yakatongozara mukamukuku kacho ikako, zvekutoti kana kutovhura door ndainge ndisingatombokwanisi kunyatsokuvhura door zvakanaka. Shamwari yangu uyu akandinzwira tsitsi, akabva anditi no, it is going to be okay, do not worry, because panguva iyoyo ndainge ndava kutoyeredza misodzi nemisodzi yongoyerera iri yega. This man then promised me kuti iye ainge achazondibatsira zvake. Akabva anditi anyway, kune kwaainge achida kuendesa motikari yake for a quotation zvekare, there were some business friends of his that he needed to attend to. Akabva anditi mangwana makuseni, I'll try to call you. So mangwana acho akabva achizonditi are you comfortable, because there is something that I want to discuss with you. Ndikabva ndati yes, it is fine, we can talk about it. Takabva tachizosangana kuma offices kweimwe friend yake. Akabva anditi mvezi uyu anotobva kuZimbabwe, but ndaitoti ndakatomutarisa ndaitoona sekunge munhu wemuno muSouth Africa. Akabva ati kwandiri, you know, I'm going to be frank with you, uchiona ndichidriver motikari yakanaka kudai so, ende handiti wazviona kuti motikari tangoisiya mukapaki, hatina kana kumbogara tailoka. Ndikati I noticed that, ende ndazongonzwawo nungo kukubvunza kuti kusei usiri kuloka motikari. Ndangoti zvimwe kuda, since it is a latest model yeRange Rover, maybe iyo ine kamulokero kainoita zvekuti haizoflashi malights or even to make a sound yekuti yaloka. Did you do something nemotikari yako? Akabva azoti kwandiri shamari, handizivi kuti uchazvigamuchirawo sei, but nyaya iripo ndeyekuti ndine mabodyguard angu awo andinofamba nawo, saka mabodyguard angu awa ndiwo anondichengetedza. So inini at that time I thought kuti mabodyguard iwawo acho ainge achitaura nezvavo kuti mabodyguard angu, ndaitofungidzira kutoti zvimwe kuda vainge vatori vanhu vainge vachitofamba vachitoti teverera vari kumashure. Akabva achizoti no, ndine chikwambo changu icho chandinofamba nacho. Chikwambo icho ndo chinondichengetedzera motikari yangu. Ndokubva achizototanga kutoseka paya. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda he was just joking, but he was not joking mukoma. Akabva atoti ini ndine chitokoloshi changu. He kept on laughing zvekuti akabva achizodaidza shamwari yake mushure mekunge yapinda zvekare muoffice umo matainge tiri, ndokubva yabuda achiti you are still busy. Akabva ati no, iwe dzoka panapa,
munhu uyu ari kufungidzira kuti ndiri kumunyepera kuti inini ndine chitokoloshi changu. Mvezi uya akangonditarisa ndokubva atanga kuseka zvake achienda. Akabva andiudza kuti naye mufesi uyu ainge akaromba. That was when I saw kuti this guy, he was very serious. Saka ndakabva ndachizoti kwaari, I don't know kuti if it is a joke or not, but with my current situation, shamari, inini nditori pama 1. I am a desperate man right now, and all of my hope is in you. All of my trust is in you. He then asked me, akabva ati, Bururu, you need to be very serious nezvimwe zvinhu zvaunenge uchitaura nekuti mashoko ane simba. Akandibvunza zvekare akabva ati, I'm not joking with you, I'm only going to ask you this question only once. Do you mean it kana uchiti all of your hope is in me? Again, do you mean it when you say all of your trust is in me? Do you mean it? Ndikabva ndati hongu, I do mean it. Akabva ati, zvino ko iwewe zvauri munhu wemasutu, tinokuzivai kahemi nemasutu, munopfeka masutu enyu, mobva maenda kuchechi muchiti muri kunonamata Mwari. You are a Christian, right? Ndikati yes. Akabva ati, doesn't your Bible say trust no man but only trust in the Lord? I then said, shamari, tariraone kuti all of my life I have been trusting in the Lord. I have been trusting in the Lord with all of my heart, my soul and my spirit. But nezvose izvo zvandakaita kubva zvawakatanga kundiziva ndiri muvhangeri, dzimwe nguva ndichitofamba 1 ndichitodonatera vanhu maBible. But what did it give me? By trusting the Lord, what has it given me? Ndati ndakazvitarisa, ndikakutarisa, ndikaona kuti iwewe uri munhu zvechokwadi asina kana kumbogara akabhilivha muna Mwari kuti Mwari variko. But tariraone upfumi hwauinahwo izvezvo, tariraone quotation yawanga uchindirakidza, quotation yekuti inokwanisa kutotenga imwe motikari. Look at all the money that you have. Uye zvekare nezvinhu zvose izvo zvawandirakidza kuti unazvo muno muSouth Africa. What does it benefit a man to trust in God, a God that you are not even sure is there or not? Is it not better for me kuti ndinge ndichiisa hope and all of my trust in a man like you, a man that I can ask tomorrow kuti ko ingawani ipo paya wakandivimbisa kuti zvose zvichazonaka, nekuti Mwari wacho kunyange ndikamubvunza kuti asi Mwari ingawani, Bhaibheri shoko renyu rinoti trust in me nekuti zvose zvichazonaka, Mwari wacho haapinduri. It is far much better for me to trust in a man like you. Ndipo apo pakabva achizoti kwandiri, very well, you have answered me properly, say no more. If you trust in me and if you stop trusting in this your useless God of yours, then I am going to be willing to help you. But chimwe chinhu chaunofanira kuti ungo uchiziva ndechekuti I can help you to make money so that iwewe ungo uchizokwanisawo kuzosimukirawo. My money, you need to know kuti mari yangu handiri kuti ndinge ndichizoti kana ndakubatsira iwewe obva wachizotanga kungofamba uchingobatsira kana nani zvake, nekuti pawainge uchitambura handiti hakuna kana munhu akambouya akakubatsira. Ndikabva ndati hongu. Akabva azonditi, oh yes, of course your wife. Pane chimwe chinhu zvekare chandatovhenekerwa about your wife. Handidi kuti kana ndikazokubatsira iwewe kana wava nemari ozoshandisa mari iyoyo kuti ungochizochengeta mukadzi wako. Akabva achizoti kwandiri, iro zuva riya patakaenda uko kwaunogara nemukadzi wako, the reason as to why ndainge ndisingadi kunyanya kugara kwenguva refu zvekare ndisina kuzokwanisa kupinda mumba mako, it is because ndakaona kuti mumba mako mainge muine rurimi rwemoto. So ndakati ndichida kunopinda rikabva rawedzera kubvira zvekuti ndainge ndava kutya zvekuti ndinokwanisa kuzotsva. I then said kuti the reason as to why ainge akaona rurimi rwemoto, it was because mudzimai wangu iye munhu wekuti anongogara achingonamata. Saka izvozvo ndo zvainge zvichikonzeresa matambudziko mulife mangu, nekuti vanhu avo vanenge vachida kundibatsira vaizodzingwa nemaprayers emudzimai wangu. Zvekare pose pandinenge ndinenge ndakangokomberedzwa nemoto. Akabva ati saka tinofanira kuti tinge tichibvisa ruzhowa urwo rwuri pauri kuitira kuti kana nani zvake anenge achida kukubatsira akwanise kukubatsira. Unobatsirika sei nekuti all around you ndiri kungoona paine jurawo chete? Tinofanira kuti
tinge tichiputsa jurawo iroro, then isu tokwanisa kupindawo muupenyu hwako tobva takubatsira. Ndikabva ndati hongu izvozvo ndinozvikwanisa. Akabva anditi ziva kuti kana ukagara wabvuma iwewe nemudzimai wako munofanira kuti munge muchizoseparata, ende ziva kuti panokwanisa kuzoitika kamwe kachallenge ameno kuti unozozvikwanisa here. Panguva yacho iyoyo ndainge ndatozvipira kuti kunyangwe zvikanzi amai vangu ndivo vanofanira kuti vange vachizofa, I was willing and I was ready to do something like that. Akabva anditi do you agree kuti kana zvikanzi zvarema mudzimai wako ndiye anofanira kuti ange achizofa, are you willing to do that? Ndikabva ndati hongu, I am willing, kunyangwe zvikanzi mudzimai wangu anofanira kuti ange achizofa. So this man sezvo ainge avimbisa kuti aikwanisa kundibatsira, ndakangozviudza kuti zvakangofanana, why not, my marriage was falling apart anyway. Mudzimai wangu iye ainge ava a very stubborn woman, not the same woman that she used to be. Munongoziva kuti kana mumba mukangogara mapinda nhamo, mudzimai anenge ava kutanga kuita zvaanenge achida. It was just that semunhu wekuti anonamata, she was still being guided by the principles of our church, but you could tell kuti munhu uyu kauyu haasisina kana basa neni, ava nekamwe kakupanduka so kava maari. Even though she was not like cheating on me, but she was very stubborn, zvekuti ndaitoti kana ndikamuudza kuti nai madam, ko hamuchamuki here mukabva pafoni penyu mukatanga kubika apa, munhu anenge akapfeka ma-earphone ari paTikTok at all the times, aikudira imwe rough ozosimuka zviya zvekungotiwo handingagoita sei, otherwise ndinozoitwa sekunge ndiri munhu asingateereri murume wake. So I understood kuti zvechokwadi mukadzi, kunyangwe zvikanzi mukadzi anenge achiteerera ari munhu anonamata, but the moment yekuti mumba mukangopinda nhamo anobva atochinja. You will start to see kuti kwaari iwewe unenge usisina kana basa, worst of all kana wava kusashanda uchitiwo ukazama kutsvaka basa racho unenge usingari wani. That's why she could not respect me as much as she used to apo upenyu pahwainge huchiri senani. So I understood. I even told her kuti any decision that you are going to take, kana kuri kunzi ukandiramba handisisina hangu basa nazvo, because kana ndega ndakasvikawo pakungozviudza kuti mukadzi uyu kundida zvake ka handione sekunge achiri kundida semurume wake, angangondiderawo kuti sezvo inini ndiri baba vevana vake, so iye haadi kuti vana vange vachizorerwa nemubereki mumwe chete. That is why we are still together. But zverudo ndainge ndava kutoona kuti zvainge zvisisiri zverudo anymore. I understood that decision that she was about to take. So panguva yacho iyoyo ndakati ndichifunga kuti zvakangofanana, ingawani iye mudzimai wangu akasarudza basa rake over me, because ipapo paakatowana basa takatombogara pasi, uye zvekare ndikatosvitsa nyaya iyi kune vabereki vake nevabereki vangu, ndikati ini handione sekunge zvinoita munhu uyu, she is a married woman, zvekuti ange achizoenda achinogara kubasa then obva azouya dzimwe nguva haadzoki kumba. I don't think kuti it is okay. Kushanda hangu ndamubvumidza kuti anofanira kuti ange achishanda, but zvinodawo kuti iye ange achizivawo kuti munhu unodzoka kumba, not kuti munhu unoita kana 2 weeks usingadzoke kumba, kana kuzodzoka kumba weekend pano pekuti panofambika almost 45 minutes unenge watodzoka kumba. But iye excuse yake yainge iri yekuti haazvikwanise izvozvo zvekuti kana akachaisa let's say maybe na 5 then obva achizotanga kufamba obva azosvika kumba kuma past 6, apa ndinenge ndakamumirira kuti ange achizotanga kubika nekuita sei. Saka kana ari kubasa aiti ndinenge ndiri stress free, wozongoya hako uchindipa stress dzako maybe weekendwo yemonth end. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza zveshuwa, ndikabva ndaona kuti sambofa wakazvifadza nenhema uchizviudza kuti hama dzemukadzi wangu dzinondifarira, nekuti panguva iyo yekuti kana zvinhu zvakuomera iwewe semukwasha, vose vanosvika pakukanganwa, vanenge vava kungoteerera izvo zvavanenge vachiudzwa nemwana wavo. The situation was so bad mukoma. Apa pandainge ndichiri nemari, I tried kuvachengeta ndichivatumidzira mari, but after that manje ainge ava kutumidzira amai vake mari in secret. Iniwo ndaiti kana ndikazowanawo kapisi job ndikazotumidzirawo amai vangu kana kamari, even kana kari ka 300 rands aita kupopota, mazvinzwa imi, asi amai vake aikwanisa kuvatumidzira pay yake yose mukoma, zvekuti month end aitongouya
asina kana chinhu, osvika pamba pasitomborina kana chikafu, obva atongoseka zvake. Ende pandakaona kuti situation zvino yainge yava kurwadza, there was this other time paakauya iri month end asina kana cent. Iniwo nekuti zvinhu zvainge zvakandiomerawo, ndakatongozviudza kuti zvimwe kuda kana ndikamukwereta kana 500 rands, then iye manje mudzimai anobva achizondipa mari, ndobva ndazomupa hangu kana ndaiwana, because mumba mainge musina kana chekubata. Akangosvika pamba ndokubva angogwedebudza mapoto, akavhuravhura akaona kuti zvechokwadi kana mufiriji mainge mungori nemvura chete. Akabva anditi call kusatenga grocery. Ndikati shamari handina kana mari, ndanga ndichikumbirawo kuti undikweretesawo 500 ndikwanise kumhanya paUSave isati yavhara. Akangoseka zvake akabva ati handina kana marini, ndatumidzira amai vangu kumba, handingambourayisi amai vangu nenzara nekuda kwekuti mumba munomu munofanira kuti munge muchidyiwa. Ndokubva aredza tsamwa. Ndakati ndichida kumupindura mukoma, akangotora maearphone ake akatora kabhegi kake akabva ati shamari, usada kundishungurudza, wazvinzwa, ndagara ndichingoshungurudzwa nevarungu vangu kubasa. Zviri nani kuti ndidzokere kubasa ndinoshungurudzwa nemurungu anondibhadhara than kushungurudzwa nemunhu wekuti haakwanise kana kuzvitengera chikafu. Wapedza kunetsana neni futi unenge wava kuda kundi-irritate uchida kurara neni. Munhu kwava kutoita Uber yake. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda ainge achitojoka ini. Uber ndokubva yatouya, munhu akadzokera kubasa. Zvechokwadi usiku hwose aitonditumidzira mapictures achiti kana uchifungidzira kuti ndaenda kunorara nomumwe murume, inini handisi type iyoyo. Ndinozototanga kutozviita kana iwewe neni tadzokera kumusha tarambana taita divorce when I have healed from this funny relationship. Apa yainge yava kunzi relationship instead of marriage. Ndakarwadziwa ndichifunga zvose izvo zvaainge akambondiitira mudzimai wangu. Ndikati iye ndiye akatanga. I then said, you know what, it is okay, but ndikabva ndati zvino ndoita sei, because right now inini ndiri pamutsanyo. Zvinoita here kuti ndinge ndichizoenda kun'anga newe apa ndiri pamutsanyo? Handizotukwi here naMwari? Friend yangu uya akatongoseka zvake akabva ati, you know what, you are very funny. Right now wanga uchiti mukadzi wako iye anoti kana akadzoka kumba anokupopotera achiti ndokusaka ndisingadi kudzoka kunoku kulocation because ndinenge ndakatotsanya ndichitozvinamatira, but iwewe you just find a reason to irritate me. It is far much better kuti ndige ndichidzokera kubasa. So this guy akabva anditi zviri kwauri shamari, kusarudza nhamo kana kusarudza rugare. This made me to lose hope in God. Ndokubva ndazviudza kuti it is far much better kuti ndingoromba zvakafanana. Takabva tachizoenda kun'anga. Saka kun'anga the first time around ndakabva ndachizonzi mudzimai wangu iye nekuda kwekuti ainge ari munhu aigara achingonamata, zvaiti netsei kuti ange achizoshandisiwa pamhiko dzacho idzodzo. Zvikabva zvanzi mudzimai wangu ndaifanira kuti ndige ndichingogara ndichingonetsana naye at the same time ndichimupusha in such a way zvekuti anozotanga kubatwa nemweyawo wekuti zviri nani kuti ndige ndichiita boyfriend. Saka kana akagara atanga kuita zvemaboyfriends zvichazoita kuti asanyanyisa kunamata. So me and him we started fighting each and every time. Ndaiti kana ndikanetsana naye ndaitanga kumutuka ndichimuudza kuti haatomborina kana basa. Zvekare ndaiti kana ndikaenda kuchechi paipai tichinamata ndainge ndakanzi handitombofanire kuti ndige ndichitaura zita raJesu kana kutombomenshena zita raMwari. Vanhu vachinamata, all that I used to do, ndaingofambisa miromo yangu ndichingotiwo zvichaita. Vanhu vachitofungidzira kuti zvimwe kuda maybe I am deep in prayer. Izvo kwani I was trying to block all the prayers from the people that were praying standing right next to me. Zvose izvi ndainge ndakazviudzwa kuti ndozvandaifanira kuti ndinge ndichizoita. Saka nefriend yangu manje takabva tachizoenda kuWooden Spirit kuya kuti tinge tichizonozadzikisa mhiko dzacho. I was happy ipapo patakaenda kuWooden Spirit, but takati tiriko ndipo apo pandakabva ndachizoudzwa kuti iye ainge aine imwe best friend yake but wemuno muSouth Africa naiyewo ainge akaromba. Akabva ati yainge iri nguvawo yake yekuti ange achizochekeresa mukadzi wake. This was going to be my first encounter ndichitoonawo munhu achinzi ari kuto
kutochekeresawo hama yake. I used to hear nyaya dzakadaro kuti nenge akaromba akachekeresa nenge wake. Takabva tachizoenda kumba kwake mundara uya zvechokwadi mundara uyu ainge aine zimansion rake rainge rakanaka idzo motikari dzainge dzakapakwa. I was so amazed kuti kune vanhu vakapfuma kudaro. Takabva tachizopinda mumba, ndipo apo pandakabva ndachizonzwa mukadzi wefriend yangu ava kuseka, akabva ati zvino uchazvigona here, because iye friend yangu nemukadzi wake muswati vose vakaenda vakanoromba at the same time. Ainge ava kutoti zvitori nani kuti unge uchizotorora zvako munin'ina wangu, ndichatanga ndataura naye ndomuudza kuti iwewe ndo zvaunoita izvi. Akabva atotanga kutondiudzawo dzimwe mhiko dzavanoita dzekuti vanoenda vanotenga huku, because vane nyoka yavo iyo yavanopota vachipa huku, uye zvekare achiti mubedroom mavo vane chimwe chialtar icho chavanopota vachinonopira pachiri chialtar ichocho. But friend yangu akabva achizoti kumudzimai wake, no, usaramba uchingotaura zvimwe zvinhu. Akabva ati hatina nyoka isu. But I think kuti mukadzi wacho was telling me the truth kuti vane nyoka yavo iyo yavanogara vachingopa huku menyu. It then happened that this guy, he had lost his wife. Takaenda kuya mukomanashi nekuti kwainge kuine mhiko idzo dzainge dzichifanira kuti dzinge dzichizozadzikiswa. Mapurisa asati atombouya, even vefuneral services vasati vatombouya, painge paine mhiko dzaifanira kuti dzinge dzichizozadzikiswa. Saka pakabva pachizouya imwe ng'anga iyi yainge iri yekuMozambique. Ng'anga iyi yainge ichigara zvayo makaremo muWooden Sprit, but yaipota ichidzokera kuMozambique. Saka murume uyu ainge akatoudzwa zuva rekufa kwemukadzi wake, ndokusaka ng'anga iyi yainge iri munharaunda imomo yakamirira kuti mukadzi uyu atange afa, kana afa yobva yachizodzokera kuMozambique. Saka murume uyu akati ashayikirwa nemukadzi wake ndokubva afonera bhururu wangu, neniwo ndikanzi sezvo ndainge ndichazojoinawo chikwata chavo ndaifanira kuti ndinge ndichizovapo kuri kutodzidzirawo kuti kana kuri kunzi unenge uchichekeresa munhu chii chinenge chifanira kuti chinge chichizoitwa. Saka ng'anga iyaya yakazouya yainge ine mucheka mutsvuku. Mukadzi uyu mukomanashi ainge akangoradzikwa pakapeti, ndokainge kari kekutotangawo toonawo chitunha chemunhu anenge akafa, because before all of this ndaiti kana ndikaenda kumariro paya zvikanzi kunenge kuine body viewing, inini ndaisaridza kuti panguva iyaya yebody viewing ndingoenda hangu somewhere, because ndaingogara hangu ndichingonzwa kungotya kuona munhu akafa. So vakabva vachizoenda vakabva vati kwandiri inini ndaisafanira kuti ndige ndichizoswedera padhuze naye mukadzi uyu, sezvo ndainge ndisati ndajoinawo chikwata chavo. So ndakabva ndachizoenda ndikabva ndazongonogara hangu pakauch nechekure. Ivo vakabva vachizoenda ndokubva vachizopfugama vari padhuze naye mukadzi uya vakabva vachizotanga kutaura naye, but zvavainge vachitaura ndainge ndisingakwanisi kunyatsokuzvinzwisisa, but ndakangobatawo mashoko maviri matatu vachimuudza mukadzi uyu kuti iye sezvo ainge afa, simba hongu vainge vachibvuma kuti simba ainge ava naro, simba rekukwanisa kuona kuti ainge aurawa nani. Vakabva vati haufaniri kuti unge uchizorwa nemurume wako, nekuti kokana ukarwa nemurume wako, kokana ukamuuraya unenge wagogoneiko. Unofanira kuti unge uchienda kunzvimbo uko kunonzi ndo kunonozorora vose avo vakafa. Iwewe nzvimbo yako pasi pano pezuva hausisina, chienda uko kurukunzi ndo kune nzvimbo yako kwauchazonozorora kweupenyu hwako hwose. Vakabva vachizopa ng'anga iya mukana wekuti inge ichitaura nechitunha chiya. Ng'anga iyi yakabva yachizoti, ini ndinobva kuMozambique, ini usada kundijairira, uye zvekare ndine masimba ekuti ndinokwanisa kutora iwewe ndikanokushandisa ndikakuita chitokoloshi kweupenyu hwako hwose. Saka unofanira kuti unge uchizorora kangativirirane kuti wava kuchizorora murugare. Zuva iroro ndakadzidziswa zvinhu zvakawanda maererano nekuchekeresa, uye zvekare nekupira nekuzotaura nemweya wemunhu uyo waunenge wachekeresa. Ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndagara hangu ndichibhilivha muna Mwari, asi ndakabva ndachizozviudza zuva iroro kuti zviri nani kuti ndinge ndichinamata hangu Satani wekuti uchitaura naye
iye anenge achikupindura than kutaura naMwari asingakupinduri. It is very different kana ukagara waita ma-spiritual encounters akaita sema-spiritual encounters andakaita zuva iroro. Zvino takati tapedza ndipo pakabva pachizouya mapurisa, but zvaitira sekunge mapurisa acho vainge vachitozivana nawo. Mapurisa awa akauya. After that kukabva kwachizouya vanhu vefuneral service. Mukadzi uyu zvakangonzi ainge achirwara nechirwere chekenza, uye zvekare kana kuchipatara kwaainge ari vakasvikawo pakungomupa discharge vasingachazivi zvino kuti voita sei naye, because mukadzi iye ndakati ndakamutarisa ainge achirwara zvechokwadi. So after that ndopaakabva achizongoshayika, zvikabva zvangonzi ikenza sezvo ainge ari munhu ainge akarwara kwenguva refu. But chavainge vasingazivi ndechekuti mukadzi uyu ainge akatoitwa chikwambo nemurume wake. Saka zuva iroro ndo pandakabva ndachizojoiniswawo club. Ndakabva ndachizopiwa huku yainge iri yeblack, uye zvekare ndikabva ndachizopiwa huku yainge iri yewhite. Ndikabva ndachizonzi huku yeblack iyo yainge ichirevera kuti ndainge ndiri munhu ainge asina kana chitadzo, then huku yeblack iyo yainge ichirevera iyo kuti kubva zuva iroro ndainge ndichazova ndiri munhu ainge achazorarama ari muzvivi, ende ndichitoganza nekutofadzwa nazvo kuti ndinenge ndichirarama zvino ndiri muzvivi. Huku yaya yakauya, ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoidya. Huku iyi ndakaidya iri mhenyu, then huku iyaya yeblack ndo yakabva yachizourawa nasekuru vava, ikabva yachizobikwa. Zvino yakabikwa, it was chicken stew yainaka kwazvo, but yakabikwa isina kana munyu. Ndikaidya ndikaipedza, asi zvainge zvisiri nyore nekuti huku iyi mushure mekunge vaiuraya havana kuiundura, vakangoikanda muzibhodho yakadaro ndokubva vatanga kuibika zvose mukoma, vakangozvikanda imomo. Ndokurombawo ikoko kwandakaita. The difficult part it came apo pandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizochekeresa mudzimai wangu. It was a big challenge. The reason as to why it was a big challenge, it was because aigara angori pamabvi ake achingonamata chete nguva dzose, even though ndainge ndava kumushungurudza. Zvino ndichitoziva kutoti munhu uyu kumushungurudza kwose kwandiri kuita ndikuda kumubvisa pana Mwari. Saka ndaita zvose izvozvo ndichiziva nepose pandainge ndichigona napo kuti iye ange achizotsvedza, ange achizodonha, kuti ndinge ndichizokwanisa kuzomuchekeresa. But sezvisinei ndakabva ndachizoti ndawana basa pandakadzoka kuJoburg. Ndainge ndava kushandira friend yangu, ndikabva ndapiwa company car ndokubva tatanga kugarawo kune imwe nzvimbo. Mudzimai wangu akabva achizotanga kuchinja behavior yake, ava kuona kuti ndainge ndava kutokwanisa kutoafoda kalife kainge katori bore. Iniwo ndikabva ndachizotanga kumuignore. I started mistreating her, degrading her, telling her kuti ainge asitomborina kana kutombonaka zvekudaro, zvekuti ndingaswera ndichishainirwa nemukadzi akaita saye. Ndikabva ndati you are very ugly and I was tired of her useless prayers. There were more beautiful women out there that deserved a man like me. Apa nemotikari yandainge ndava kufamba nayo zvechokwadi ainge ava kungogara achingorwadziwa, because munguva aiti kana akandifonera ndobva ndatodropa kana macalls ake. Ndichiita zvose izvi I made sure kuti she was losing her own self-confidence, so she fought with me asingatozivi kuti what she was fighting, it was not a physical battle but it was a spiritual battle. Akabva achizotanga kurwara. Paakarwara ndeapo paakaita boyfriend, akatanga kungofambidzanawo noumwe murume uyo ainge achishanda padhuze nepamba paainge achishanda. Vakangofambidzana kwenguva shomanana, ndipo apo patakabva tachizowana mukana ndokubva achizotanga kurwara. Akanditextera ari kubasa, akabva ati iye ainge arumwa nechinyavada. Ndakangotiwo kwaari no, usambowara zvako nekuti unopora. Usiku hwacho akazouya kumba. She was complaining achiti I'm not feeling okay, ende makumbo ake ainge achizvimba. Ndakabva ndachizoti kwaari, mudzimai wangu uri kurwara, I think it is far much better kuti tinge tichimbodzokera kumusha. Akamboramba achiti mweya wangu uri kuramba kuti tinge tichienda kumusha.
the moment that she agreed, I knew kuti sezvandainge ndakaudzwa nen'anga iyaya kuti kana ndikangogara ndakwanisa kuenda naye kuZimbabwe, it was over for her, because iye ainge asingatozvizivi kuti ainge aine dzimwe hondo idzo dzainge dzakamumirira kumberi uko, and it was over for her because kunyangwe kwacho ikoko kwaakakurira kwainge kutori nevamwe varoyi vainge vakatomumirira, vakagara vakamuvenga for a very long time, vachingomirira nguva chete because vainge vasingakwanise kumubata nekuda kweminamato yake, uye zvekare aivakanganisa pabasa ravo muvillage. Aiti pose paanenge achinamata obva atanga kunamatira munhu wose muvillage imomo, zvaizokonzeresa kuti varoyi vaya vasazokwanisa kumuka usiku vachienda kunobata mabasa avo erima. So intentionally ndakabva ndachizoenda naye, handina kusvika naye kumba kwevabereki vake direct because ndakaziva kuti amai vacho vanokwanisa kuzoramba, because ndainge ndakanzi munzwa wataifanira kuti tinge tichizomubaya nawo uchizonosaririra uri muropa rake, munzwa iwoyo ndiwo waizomubaya, asi munzwa uyo kuti tinge tichizokwanisa kumuisa munyama dzake taifanira kuti tinge tichizoenda naye kun'anga, zvinhu zvekuti takazvironga panguva iyoyo patainge tiri kuWooden Spirit. Saka n'anga iya yakangonditi kana ukangokwanisa kuenda naye kun'anga chete, inini ndinoziva zvandichazoita. Saka ndakaenda naye kumba kwevamwe sekuru vake. Sekuru vake ava vaingozviitawo n'anga nanhasi uno vanozviita n'anga herbalist. Saka ndakangoziva kuti kana ndikagara ndaenda naye ikwavari, ivo vaizosarudza kuti tinge tichizombotanga tazama nenzira dzechivanhu tisati taenda kuchipatara, because ainge ava kusanzwisisika zvino kuti ko ari kurwara neiko. So takasvika kuya ndokubva ndachizovaudza kuti ndainge ndiine hope idzo dzandainge ndichingomurotera mudzimai wangu, hope dzekuti kana ndikangoenda naye kuchipatara anobva achizofa, because vanhu vazhinji chavasingazivi ndechekuti panguva iyo yekuti munhu anonzi aenda kun'anga kana uine spiritual covering inenge iri pauri, zvinoreva kuti spiritual covering iyoyo inobva yatobviswa zvachose. Saka mudzimai wangu panguva iyoyo ainge achiri nethat spiritual covering, akasvika pakurwara zvekuti iye ainge ava kusatombokwanisa kana kuita sei hama dzake dzikagoverana nhumbi dzake iye achiri mupenyu. Ndakaenda naye kun'anga ndiina sekuru vacho in secret, uye zvekare takati taenda kun'anga kuya zvechokwadi ndikabva ndatonzwa n'anga iya yekuMozambique ichitotaura neni. Ndakatogara ndiine hama dzake, but ndaitonzwa rimwe voice rainge richitotaura neni richitoti zvaita mwanangu, wagona zvaita. Ndokubva achizoshaika. Zuva iro raakashaika ndakaita usiku hwose ndichingopembera ndichifara sezvandainge ndakaudzwa nen'anga iya yekuMozambique. Mudzimai wangu iye akashaika, it was somewhere kuma 1 AM. I then returned back to South Africa, ndikabva ndangoramba ndichingoshandirawo friend yangu uyo akazondibatsirawo kuti ndige ndichizotangawo kakambani kangu. Kusvika pari nhasi ndiri munhu ane construction company kake, uye zvekare he has connected me with so many contracts uye zvekare nemaprojects, but usually tinongoitawo zvekungorenovata dzimba dzevanhu, but surely and slowly I am making it. That is how I stopped believing in God, because of my suffering, the human suffering that I witnessed. Ndikazvikudza kuti it is far much better kuti unge uchinzi wakaromba but uchidya uchiguta, nekuti kana ukanzi uyu hana kuromba anorarama a holy life, zvinogoshandeiko kuti unonzi unorarama a holy life apa uchingohaura uchifa nenzara? Kana vose vamunoti ava ndivo vainyatsokunamata mubhaibheri, ko vakazoenda nepi? Nekuti vaingova vanhu vaingotambura vasina kana kobiri. Zviri nani kuti unge uchinzi wakapfuma asi wakaromba. Ndiyo confession yangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
Ichibva kuna mukoma vedu, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Munowirirana navo here mukoma vedu ava? Hanzi zviri nani kuti munge muchiti munhu uyu akaromba, but even though ndakaromba kudaro, but it is far much better nekuti inini ndine mari, imimi hamuna mari, muri varombo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu gore randisingakanganwi. Mukoma ndakati ndiine 23 years. Panguva yacho iyoyo munoziva ndaiva munhu wekuti ndainge ndisingatombonzwisisi zvachose. Ndakapinda mumarriages within 2 years. Ndakagara nevarume 5 and vose vakanditadza. So ndakabva ndachizotanga kuita zvekuendawo kumaclubs mumabhawa ndiine vasikana vemuno muSouth Africa. Ndokwandakabva ndachizosangana noumwe murume uyo akazoenda neni kuDubai. Mukoma ndaiva munhu uya wekuti ndairaramira social media, zviya zvekuda kutongozivikanwa kuti inini ndini munhu manje ane yese. Panguva yacho iyoyo ndinorangarira kuti mama vakatombondinyorera message vakabva vati kwandiri, une shuwa here kuti unozviposta mapictures ako wakachena uchirakidza kuti unenge uchifara, but kunoku kana mwana wako wawakazvara hautomborina kana rimwe zuva zvako zvekuti unotombotumidzirawo mari. Saka ipapo ndichipfurirwa neshamwari dzangu dzandainge ndava kuwirirana nadzo dzemuno muSouth Africa, ivo vanoti kana vakazvara vana vavo vanobva vazonosiyira vana amai vavo, ende vana amai vavo vanenge vachingopiwa mari nehurumende. Saka inini ndainge ndava kutongozviudza kuti mama ndezvekwavo, handiti muzukuru wavo here, ivo vachangoonawo yekuita. Why is it vakarambana nadheti? Dai kwanga kuri kunzi vakaramba vakangoshingirira pamurume wavo. Zvimwe kuda izvezvi dai ndakakwanisa kutosvika kana kuuniversity because kuchikoro ndaigona, but ivo vakada kuzviona sekunge vakangwara, vakada kuzviita single mother. Saka ndo mubayiro wacho iwoyo wekuti unge uchinzi you are a single mother, unofanira kutoti unge uchitozvichengetera vana vako, ende nevana vachazozvarwa nevana vako unofanira kuti unge uchivachengeta. At that time ndainge ndava umwe munhu wekuti inge ndapanduka ndatova mhuka last number. So nerimwe zuva takati tiri kune kamwe club VIP club muSenton, ndainge ndiine mamwe mafriends angu maviri. So takabva tachizongoona dzimwe mbinga dzakauya dzikabva dzazongogara patainge tiri, ndokubva dzatotanga kutoorder madrinks tikabva tatanga kunwa. Saka varume ava vose vainge vachibva kuZimbabwe. Ndokubva tatanga kukurukura. Saka umwe wacho uyo ndiye akazondiconvinsa kuti let us go to Dubai. Mukoma nashe takaenda tose kuDubai. Yangu iyi yekuda varume yakazondipinza busy. Ndasvika kuDubai. Takati tasvika kuDubai kuya murume uyu ainge agara atongori neproblem. Aitoti kuti ange achinzi arara newe aitotanga atonwa mapiritsi aya avanoti mablue pills. So tiriko kuya mukoma ndakazomutiza taenda kune kamwe kabhawa. Ndikabva ndamuudza kuti I was feeling too sleepy, but the reason as to why ndakamutiza it was because ndakamuona akatarisa vamwe vasikana varungu, they were just prostitutes. Ndakatoona kutoti munhu uyu iye ari kutoda zvemaprostitutes. Ndikabva ndangoti inini I'm feeling tired. Akabva it is fine, you can go. Ndakabva ndazomumirira, ndikabva ndaona achitorana navo vakadzi vaya kwava kuenda kune imwe hotel. Ndikabva ndati chance given. Ndakadzokera zvekare kukabhawa kaya painge paine umwe murume muArabhu akatombouya kwandiri akabva anditi how much per night. Ndikati ndo marika iyi. Ndikabva ndamuudza mari yandainge ndichida. Paakangondiona ndichidzoka muclub ndiri ndega akabva anditi where is your husband. Ndokubva ndanyepedzera kuchema. Akandihaga akabva anditi no, don't even cry, everything is going to be okay. Akabva andibvunza zvekare kuti saka uri kuda mari because I want to taste a black grape like you. Ndikabva ndamuudza akabva anditi so where can we go. Ndikamuudza kuti ndainge ndiri booked at this other hotel but with my boyfriend. Akati no, that side no, let us find another place. Akanditi ainge achida kuti tinge tichienda kumba kwefriend yake. Takaenda mukoma nashe, takati tiri mumotikari make tichikisana tichiita sei. Ndikati yo, this is like real true love. In my mind ndainge ndava kutozviona ndatova princess of Dubai, ndichitorarama kaupenyu katori
ball. Takazosvika kumba kwefriend yake akabva anditi no, don't worry, panapa titongori 2 tiri tega. He then led me upstairs. Mukoma takati chinopinda macho ainge achiti ndo mubedroom. Ndakabatikana mukoma mainge musitomborina kana bed or anything. The room was so filthy, smelly, uye zvekare mainge makangozara used condoms everywhere, in which I felt so degraded kuti munhu uyu munoreva here kuti ari kuda kurara neni munzvimbo yakadai so. So when I told him kuti I was not feeling okay, akabva anditi okay, I'm coming back. Akabva achizodzoka ainge aine bulldog maviri black, hana yangu yakarova. Akabva anditi I want you to sleep on the floor, ndokubva ndazorara pasi. He then released those dogs on me. Imbuka dzedze dzakauya mukoma dzichihukura, but they were so friendly, dzikabva dzachizotanga kundinanzva murume uyu. He stripped me naked. Imbuka idzi dzainge dzakatotrainwa kunanzva mazamu emunhukadzi, zvekare nesikarudzi yangu dzaita kundivhura makumbo dzichindinanzva. Iye manje akazoti avabo pose ipapo ainge akangomira zvake achingosekerera imbwa idzi dzichingoshanda neni. Akazoti ava kuda kunopedza, akabva auya kwava kupfugama padhuze nepachipfuva pangu apa, ndokubva awedzera kuzviita. Akabva anditi chindibata ndinge ndichipedzisa. Murume uyu akaridza mhere achigomera pandainge ndichitambisa sikarudzi yake. Akabva azonorasira mbeu yake pachipfuva pangu. Imbwa dzedze dzikoti dzotanga kunanzva. Apedza kudaro akabva anditi chipfugama. Mukomanashi ndakapfugama ndokubva ndachizotanga kumunanzva iye nembwa idzi. Zvose izvi mukoma ndikangoti zvakatora almost 30 minutes zvichiitika. Ndakangoti ndichizongobuda murumu muya even though akandipa mari. Ndakachema ndokubva azoti kwandiri one of my driver will take you back to the club. Ndainge ndisisina kana simba rekupindura. I had never felt so dirty in my life. Ndakasvika hangu kuhotel kuya mbinga yangu haina kudzoka. Ndakangorara usiku hwose ndichichema throughout the night. Mangwana paakauya, I then told him kuti I wanted to return back, ndokubva tachizodzoka kunoko. But mapictures ndakambomaposta kani pamasocial media angu zvekuti vanhu vaitofungidzira kutoti musikana apinda, but people they don't even know kuti izvi ndo zvakaitika pandakaendawo kuDubai. Kana kuri kunzi kuDubai ndichadzokera ndiri ndega. Mukoma ipapo ndakati ndazodzoka kunoko kuJoburg, ndakachera kakomba ndikapfira mate pasi ndikati ndapfidza, handina kana kuzombopinda mubhawa zvekare kubva ipapo kusvika pari zvino. Ndinongoitawo hangu zvemujolo but not zvekuenda kunotsvaka varume mubhawa. Shamwari dzangu dzose dziya dzemuSouth Africa ndakabva ndangosiyana nadzo. That is my own confession. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Let us talk about that issue in the comment section. Wakamboendawo here kuDubai ukasangana nenyaya yakaita seiyo yandakaudzwa nasisi vedu ava? If you have been there, you can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Like regedza itiva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakambobatsira boss vangu vemuno muSouth Africa. Vane makombi akawanda. I think anotosvika kuma 40 something makombi avo, but ndakavabatsira nerimwe zuva kunosiya chitunha cheumwe murume ainge akarohwa 4 bullets kumusana uku. Takangonomusiya mugomo. Zvinhu izvi zvakaitika kunoku kuKZN. Handichatauri hangu kuti ndiripi pari zvino, but zvakaitika. So vakandifonera bosi vangu. It was somewhere kuma past 7. Ndainge ndigere zvangu nemudzimai wangu tichitoona TV. Vakabva vanditi buda panze. Murume uyu ndainge ndichimushandira sagarden boy. Ndikabva ndabuda panze. Pandakabuda panze ndikabva ndaona kuti ainge akapaka chimwe chikombi chake. Then akabva anditi ainge aine kabasa ako kaainge achida kuti ndinge ndichizomubatsira nako. So as we were driving ndakazoti ndatarisa ndikabva ndaona kuti mukombi umu mainge muine mutumbi wemunhu, but munhu uyu ainge akaiswa mune rimwe ziplastic bag reblack, but
maoko ake aitobudikira. Ndikabva ndati uyu munhuka uyo akabva angoti chingonyarara, don't say anything. We drove mukoma tikapinda mune kamwe kavillage. Pane imwe n'anga yakazotaura nayo. N'anga iyi yakabva yachizotanga kukusha mvura kombi yose, ndokubva achizoti handei. Mukoma takaenda tikabva tachizonosiya mutumbi wemurume uyu mugomo. Zvinhu izvi zvakaitika mukoma. Ndakaudza hangu mukadzi wangu, akabva ati Mwari ndo vanoziva, because iwewe dai kwanga kuri kunzi wanga waramba vaikuuraya. Takazotiza mukoma nashi tikabva munharaunda imomo. Ndikataura nasisi vangu ndikavaudza zvose zvandainge ndaitiswa naye murume iye. Saka sisi vangu vakabva vanditi dai mauya kunoku, otherwise munhu uyu anokwanisa kuzokuurayai. Saka ndoda kungobvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti munhu uyu angazondimukira here like ngozi, because ininiwo ndakatongomanikidzwa. Munongomaziva maZulu kuti vanhu vekuti havatyi kuuraya munhu. Saka ndinganzi ndiri munhu anotevererwa here nemweya wengozi? Please advise me. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vari kuti nezvose izvi zvakaitika vanganzi here munhu anotevererwa nemweya wengozi kana kuti kwete? Strange things indeed they do happen in this world.